soja siemwe msango ona ngale paraki anopiwa mtongo chapfa chapindirwa nemau tapiye mukambo wakati za mukadzi achinogara nechikadzi ende makaoma moyo vakomana mukambo touisa mu5 lita toutengesa nepondo pedu pamaruta ko handi ndewe black market tipe yaunayo hatisi kuda profit motosaiza vana teuro ishewe kunotokukwatura iseve tapiye mukambo wakatonona susu hatipere kunge uye anosona ari kukutsvaga mukuru hwinza ane zipanga rakapinza wakamutsara kayaya aipinza zvizhinji hasi kuda kukubvunza gabhureniona vana wako vari kuzotipurizona kutsvuka wakura unge mango kasepi kacho ungatondindirango ende pakashata pamwe vari kutiza kushata mukambo musafe mautemba tengerei poti unowira muchembwa hanzi ikapobviye uchafuma wakadzipa izvozvo zvizive ai makondendi creator dai utori mumwe kawadanana nameta pamwe dai waita zviri beta kuwana wadiki vakomana ndosungirwa ngozi sandirwese timu yepangezi achiti he handina hiti apa tupai ndiri muyachwaipati ndinodhura kuhaya zvikanitsa mukuri nini ndinohaya ndiri koporo auone nyembe kungoti yahunditembe ini ndoimba chero pagaridzwa pembe inenge fedembe ndikati te kudya mutakura mukadzi nemurume kunwa mukwapura libido munomhanyiswa namadedido munoponderwa musaka hamungasaize mayuti spraka rega ndingoti kaka aumboziwanana kwaka saka uri tsaka chipakamaka une zviwindi mupanami kukamba bhomba rine pini uchinzi mainini murume wamaloti apa uri wechinhamba 40 takudzokera kujuti kwete zveyemanje zvema6 ini kesika ndikakutadza ndine vakomana vanokumbedza mangoma wanga kuzi kudya sadza ndiri koporo daiwa nadzekucherechedza una kufitwa koma tichipetwa kuti vandikunda panenge patofitwa peja penzi ipeje GD6 tisangane kugomba kuma6 ubhilivha waona kuti ndiri fox handinyare tumaritinu handizi box ndikati handisi kakatuni anabheo handoziya anoimba chete ndidresbeo inini baba ndiri hot padubai pandakaimba muyachipati why can't you believe ndiri got nasparks wako munofira passport tapiye mukambo wakatonona unopfeka hembe dzakakonona wakapona mukorona hama nhanzi winza ari kukutsvaka wakamutorera rake wakamaka ari kuda kukuponda okukanda musaka obva kuhwika tabatana naye tese tiri kukutsvaka hauseswaka uri waka tsaka nezuro uno apa muchidya mangai maita kambiri makuzvita makai tese tese muzimu dhanzo taahwai chibaba liswai tapiye mukambo wepondo mukambo wakamixwa nevhati unonokesa injini ndiri pambata nisani padhiziri kuti wandikunda panotoshanda mbinjiri kona ndakarowa rebleki ndenge ndichirepresenta kapuriti zvese nemeki kazoona ndakarova yelo ndenge ndichirepresenta kapichi pagirini ndenge ndorepresenta komando munoona ndondo papepo wakufa ndenge ya special force ndopinda inini by force tsano ndenge ndiri easy ndakapona paye padeep freeze ndenge ndiri easy ndinzwa nachizi ndoridzawo busy ndikati handitorwe foto muno kirizoto ndiri koporo hauone nyembe
bharanzi ita unditembe mukambo wemachirimoni, mukambo unenge futi kamadhimoni, mukambo unokundwa naspraka, unoiswa mutsaka futi namandedido, mukambo wakaora kombo, mukambo wakadyaramba wakang'ora, mukambo madzibaba bhati mukambo wakang'ora, mukambo uri kutsongwa nenhunzi wakaora, mukambo unotora, mukambo une material wifi yakaora, mukambo uri kudyirwa matora. Tapi yemukambo wandinotonzwira urombo, unenge tambo usina mbambo kunge inini sarambo, mukambo usingakone kubayirira soke, mukambo unokundwa neni ndogona vhura toke, ende ndinodhraivha magonye iri pame. Tapi yemukambo usingadirwe, mukambo wakaora, mukambo usingadhure price, mukambo unonokesa tuinjini dzevanhu. Bamba hola mayuti uchisimbiswa nasi pakuchinzi mukambo irai mupenzi, mukambo unoita dhola usina masenzi, mukambo wemaziki, mukambo unofurirwa futi kupfeka wiki, mukambo unotongwa nevakadzi vaye futi kavanopfeka mawiki, mukambo wakarumwa nemako, mukambo wakatonona unosimbiswa